Batai munu mandomura munu. Edwe. Ngora munu abandime makatsikira. Batai ndomura mfano. Umfano ndomura. Batai ndomura mfano. Unudzira. Umfano ndomura. Uyana kunudzira. Umfano kunudzira. Ndokunyudza mfano. Yomfano kunyudza Unudzira. Ndokunyudza. Unazera na hilo. Magarende munobisa zvinhu Andanzi yenyu ikanyi. Mwana mudikisere kune munhu. Ari kuyabviswa. Mwana mudikisere kune. Advantage mfano. Asina sagira divisiro. Saka inda kudzingirwa kuwa kuti uyo asanga achindanana nechembere. Mashura akatasewa here. mamchimurovere iya Lazima oswa. Sumuka iwe mali Saka kuzambira kani. Ifai baba, yofane ono mekwe. Fana ngozerero. Kana kugara uko kunozembera nasi wakabvisa. Wadza sereki zvikuita mwana uyu. Nai taura izvi. Gada nemunhu muzera wake. report mapurisa ndipomagari maruva mwana kabusa report mapurisa Aya ndinokurwa ndanichiyananisa. Anondrowa mdad. Ndanichiyananisa. Ndanichiyananisa unakurwa. Iyo ndobvisira fine. Ora saka sachapvisere. Kamisa visa fuma isati visere. Muri baba vangu here nei vankuru. Handisi kuziva kuti waiziti imimi muri kunyanyorera. naishupa kwinisemukurwadziwa muri kurwadziwa nemunin'ina wangu ezifi maimuda asi pane zvamamuda kuita nai mwana Kuita kutase. siyai vana vadanane kana vanhu vadanane Ana zera nayo. Amai, makarirwa sekweni. kana vanhu vadanana vadanana ini ndogara ndichitaura kuti hakuna Aiwa. Ina akuka. itibhiripiri munhu vamaona Atite zvinhu zvakadaro. Benefiting, what are you benefiting? Mari yangu irene ndiyakanga yazotaura nezvayo. Uri benefit chipa. tiararai ndinzwa zvinhu zvine musoro Mfana wako. tiararai ndinzwa zvinhu zvine musoro ini zverenti Mari yangu irene ndandaisirwa. Hapana rent nobviswa kana uyu asina Ndanga ndaisirwa muiko keshi hafu. Saka kana ameno ndizi kuti mune tawa kuti tiite neiko keshi. Kama mune muda mayusa acho amaireva. asi ndozvamamafambirei Ndozvandandafambira kuti dhetira makandi nhasi unoka. Dhetira afamba paya. Musi wa 30 usati wasvika kana musi wa 6 uya. Ndandangoti ndikurangaridzei kuti inini pachangu nhasi mari yangu irendi imwe yacho iri muiko keshi kana muchida. asi ndovanga ndozvandogara ndichitaura kuti inini rendi yangu handiwanzoida iri muiko keshi iko keshi zigere kana kuti UST Inini hangu ka izigi je hazvinetsi chiuya ine mari yangu imi miendai munochinja mazigi yenyu handiti momaisa kuUS uyo yangu yakakwana kana iri iko keshi mochiisa iri kuma-US sezvo ini ndichingokuchaja yari ma-US handiti munoona zvinonditonyore aiwaka wana tambira maziko. Mati mari yangu inoiti kuti kwanzi inini ndodochinja ndoga tinosenda. Hakuna zvinhu zvakadaro. mamunozvigonani Hakuna zvinhu zvakadaro. Kana mane zikandobhadhara ziki. Saka inini ndodonzi inini mari yangu irendi inini. Kana tapuwa inini ndasenderwa pamagwadza pandakaita motikari injinovharawo ndichichinja zvese ndichigeza mapropera zvese ndichidii mapisto ndichinja ndikapuwa iko keshi. Saka nhasi unomoti tikwanzi ndondochinja ndoga ndokusenderai kenyu iko keshi. Kana varamba ndine link. Ndine mukuru wamapurisa wanduzi. Vanosunga. Ndovanyudza. Sure here. Vakaramba ava. Ziki ngavatambiri ndovanyudza. hanzvadzi yangu iyi Mira ndikudze. Let me tell you something. Ini ndine mapowers ekuclaima mota yaminister. Kuclaima pa. Ndine mapowers iwa. Kuzoti kwanzi iwe Ava vanorema. Uyu mfana ndomunyudza mfana. Uyu mfana ndomunyudza. Iweweka. Uyu mfana ndomunyudza. Ndokudza. isusu vabereki vedu vakatisira imba mukona nharaunda inoi murikuzvinzwa here kuti mwana uyu aende kuchikoro kana makuti amuda kubhadhira nemazigi kuchikoro kwaya kuchibhadhirwa ma-US nenge muchireva chii hakuna Chati isusu mari yarendi inini yandinayo. Anogadzira motikari ndiyani kuti vanhu mukure muchovha. Indiri makanika nhasi ndaine chea yangu. Ndakandiramidza kugara pasofa apa. Asi kuti motokari yauyu yakaramba kumuka musuna apa ndikamugadzirira. Michovha yese yamunokwira
tisina ana makanika asi nhasi uno munotaura kwanzizvo ndinopuwa mazigi ikokoko nemaiko cash asi munoramba mari yangu yerendi neiko cash why munde mungaushate iwe unoziva zvehurumende iwe unoziva iwe uyo anoziva ya idzi inyembedzi dzamunoona idzi inyembedzi inyembedzi kandakapfeka ichichi mukandiona mutauni tizai inyembedzi yangu inini kana yauya nenzira yekuti ndaisirwa home phone ndinobhadhara neiyoyo uye ndine kadhi futi ka isu tiri vanhu vemutemo mari kana yapinari zigi inobhadhara futi nezigi eti bank rate and ya kana zvikutanzi chichi ndipo phone maigana ndipo ende ndofunda murumba kwenyu asi muchafunda mapurisa kuroad iyo umfana uyazondiza maigana unondiziva zvakanaka ayo mfano arikudisa nini umfana mukwazi ayo wakani umfana mukwazi umfana mukwazi sisimichi wanacho kuita umfana kwete bani asi mimi kudadana na maini kudana maini wa chicha murunya kurwa godo kuti vana vadana muri kuda maini nere umkazi unenepo here maita basi nekukonze sambuka mpopoto muno maita basi asi ava vatori nerimwe asi makaronga kuichikapa ama vari kudana na maini ka kudana na maini wa amusi kuzviziva saka uyu ndiye ring leader uchi saka ini usanjairi namfana iwe maka uyizve akutagari fungai makangwara ina handichina vanhu vekutaudzana navo handichina neighbor pano ende ndakuita zvinhu zvamutega ndabatikana sereke ndabatikana uyu mudzimai wekuda kutoti uyu ari kutotamba nemadzimai mairi ndabatikana uyu ndakampa mari yekomba uyu upi iye uyu ka murume uyu mukadzi uyu ari kudanana nehanzvadzi yangu uyu ndinomupa dzimwe nguva mazai matichiona ega uyu murume uyu wekanzoro ari kudana nani nemutyini wemukadzi wake ndosaka muri kuona hasha dzekuda kuzwisani uyu asiya reflector rake handimupe kana ari kudaroka handimupe ndomburuka naro kumai ndondomburuka naro kubasa kwangu aiwa kana handimburuka nareflector rake ndoshaari kuita chipafunge ndakadyiwa mari apa nani neuyu achindikumbira kuti hanzi mwana usiya mari yechingwa mari kuti hanzi mari vari kuti motikari yavo ida kugadzirwa manje imika mama akureverera mudauro hanzadzi yangu ndenda kukoti mungobuda aiwa ndabatika mabereki angu akasiyana handisi kuremerera ndakuziva ba hamuna kuziya ndautoka nyaya iri paground mukomagari chienda yenya hazvina mhoro saka reflector rikairi musamupa ndakuita naro ndotomburuka naro kubasa kwangu makanika ndiri kubasa kwake handichatomupa zvakaoma pano panonzi pano pari kuitika zvakawanda pano makarasvika December dzakuita 8 muchatsvaga mari nguwai vasotenderera mutsvaka nomo ine muchire makarara muchire mudhori wangu makarara mari hamuipa dzinopera sei isina kutipa mari yangu budai naimi murikutadza neikubuda makatora nhai mukomagari kana iwo makanika wacho muchahuita nguvai nhasi haisitombori weekend ichoose ndakataura zuro wani kungoti zuro mamakati mwirei saka ndakaona kuti pamwe ndatirega ndiuye muri soba saizvozvo ndatirega ndiuye muri soba nyaya dzacho dzinofara kupenga ndakati musi wa 6 wani 6 yacho iri kunetsa manje because pane zvinhu zvakawanda zvekundishotera saka ndotoona ndi 6 ka hapana vanobhadhara ndi musi wa 6 kunenge kuri vamwese zvinhu mukubaza kwangu vasati kutomaita ndinzwire udzidzi vedu acho onei zvekuita onei zvininiga namotikari ari kutogadzira kuro isati atogorutiwa kutoti mari yacho ibude kuzvinezvi wezi mari dzangu nini dzakaita dzinobuda dziwa 6 nekuti motikari dzatogadzira kwavo ari zvinhu zvasati atoita ndikuona zvakaita makore izvi kunze kwakakwidibira handiti mukuzva kwakakwidibira kurova kuti zvinhu zvenyu hamuna kuti munozofarire kungozviona zvaapanze apa zvona
Unoziva zvinhu zvamunotaura munaonta muchiona weather. Ndati ndosina ndati ndiye kwamuri nezvinoma makadhakwa. Makapinda mamangu makadhakwa muchidi hazvina mhosva. Ndatirega ndiye ndikutaurire zviri paground. Ndonga muri soba udai mune muri mumvai ndonga munotongonzwisisa. Ndikaima handati yangu mamboiona. Ndinatombona ndikutomuka. Ndomuka. Asi pane zvakaitika. Kupa muchaziya zviya zvazuro. Saka ndinoda kuzoti pane zviri kuitika here nemusikana uya nemukadzi uyu. Mutwini waRoger 3. Rega ndimubate imi kana mukangonozva munenge maona munenge munongondiudza because akanaka. Ndinogona vachimbomira mukorido. Vanombomira mukorido. Woima mumhora. Nguva dzandinoti tikanonoka kudzoka kuma9 ndinoona vakamira mukorido. Asi kuti kuti manzwa nini. No problem. Asi inini ndikukumbira kuti pachichemo chako mari yangu inokwanisa musi wa6 kuti madheta aya kumbira kwandai nojata ibhadhara mari yangu. Ndeikoko musafananidza zveikoko zveuku panapa. Handisi. Sina ndo zvamuri kuunza pano. Zveuku hazviuyi pano. Zvepano ndezvepano. Koma muri kune mudhuri wakadai. Asi ko mutemo weredboard unoti hakuna mangudzi wazvo. Mutemo weredboard chiendai kwazvinonyorwa kwacheko. Handisi. Tutai zvinhu zvenyu munogara ikoko kwazvakanyorwa. Hatimbotaura kuti kune mutemo weredboard. Mutemo iyoyo haiapply kumwe. Imagine Imanje ini kwandira handina notice manje because notice ndomanikidzwa kugara nemunhu wasina kugara naye. Zvafanira kuti unogona kundituka apa wogara mudhuri wangu ndichimirira kuti notice. Kana mutemo wakanyatsoiswa sei kuti unokwanisa kumanikidzwa kudzvinyirirwa kwalandlord. Handina izvozvo ndinoenda kwaunoda ide ndinomirira. Baba vangu namai vangu vakasiya maloya emba iyo kuti kana zvikanetsa. Lazini munoziva kuti ndakabvira kushayikirwa kavanhu saka zvinhu zvangu zvese zvekutoti mari ndihandikwanisa kugara ndisina. Ndofunga ndakabvira kushayikirwa kana manje. Mukoma gari mane mwedzi mashayikirwa. Takambokunzwira itsitsi tatosvika pakusa kunzwira itsitsi. Muchatatopedza 5 months muchingorora zvekushayikirwa. Hapana munhu asingashayikirwa evhu. Roger 2. Mandevu. Sabhuku mututsva ndiye munhu wandinofarira panapa zvokuti unokaluka. Sure here. Maruva amunhu. Serious? Tsoka musikana wake akaendeni. Musikana akatoenda. Umwana akataura kuti aizoita zvakataura kuti aizowacho. Akabva awacha 2 days. Kutorarama atowacha. Anowacha masikati. Ayakutoenda. Also you don't believe. Unosoti kana. I think uri munhu wandinofarira kana kufevha panapa. But zvawakuita zvekuudza tura mudamasaka. Damubvunza kuti ndakasaunza anowacha. Are you able to watch for me? Wachira zonzi nechirungu. Ndinowacha. Serious? Ndotoshamisa kuti semusingambondipa wachi ndichiwacha. So next time share out more watch. Anyways, zvadzo bungudzo dzangu dzinoitika nezidzo. Ndozvati ngwadaro ndovanazora uchena. Kwenda chichi. Unozieka. Don't cry. Urichinga. Kula down. Naudza kuti uko rasta munhu atori but the next tomorrow so vato 3 more. Vato 3. Inini ndatazonoka baba ndakatotembana ikanzu unotaka ndi 3. Rasta munhu box andopolite. But uyu 3 more. 3 more. 3 more. Roger 3. Unoka imomo. Ndifumbira. Akandinetsa chakudza nyaya. Nezuro. Uyu mutwini wangu. Uyu mukadzi arimo anotekeza. Akuda nebrother ndiyo. Ndakatovaona. Ndinobva vachitoira. Mene zvavaita. Ndino ndi chibitsindi kutozonza kuti tatanga. Kuti vanenge vakutoza. Saka kuti. Mama. Ukada kunyanya payo. Ndikona kuti ndabudzi chiviri. Nene. Rani pesa maroja ese ari apa. Mukuna maroja angu haya. Ashamba kwe. Gadzirise ngwe. Wotosvika na 8 magara napano kombo kwangu. Mutosvika na 8. Kukichen kuraklingwa kumanywana. Mutkwina ye naye kuraklingwa angatsangu. Kutokuwa njadzi yangu. Ndozvinge zvandakanyofambira. Zvekuti ndikamushaya ndikukusungisa.
Kutisungisa 9 dzikakwana asati abudikira. Ndiri kusungisa. Ko 9 asi chimeni 9. Andizvikwanise zvogara pamba pekuti everyday munokwasa zviti loja pamunotambirwa 2 months musingabhadhari rent ndekupi murume wako uyo anoshanda kugadzirwa arimwe shumba ini ndodedza murume wako nemutupo zvemutupo ndezvenyu muri muwandunya munoloja ndozvandokwanisa inozokanzwa apana singaziye murai mese muno muarea umo apana singaziye kuti murume wako anoshanda kukanzwa pane wasingaudze nezvekanzwa pane wasingathreatina tisani zvinzvimbo izvezvi roja rangu 2 ndiri kuthreatinwa nemurume wako and I'm not liking it handise nezvo ndongoiona kuti akathreatina hanzvadzi yangu naindokubvunza hanzvadzi yangu ipo zvandinoita ndiri mwana ukarora mutemo ndandikonoita ndokweza report mapurisa anobvunza kuti maamufungidza kuti ari kupindokubvunza kutanda nosho ndaifungidza kuti ana roja 3 nekuti pamwe makapana makagonoka mukabona rume pamwe mutwini wenyini kudanana kuabuse aitoti even achiabhuswa nemunini wangu ndemabvisa motoro munini wangu ari kuabhusa onoti achatsoka ndine here munini wangu ameno manje ndikuti inenge mafunga ndozvamuchaita inini handingakukwanisei ndinofungidza ndinyazojoka ndini unotoona semunhu anofaka majosi kujoka kusajoka zvakwamuri saka uyo mutwini wako watomubvarira handina mutwini wangu wandabvarira amuna munhu ndikutaura kuti abuda iye hanzvadzi yavo ndikutaura kuti ndarana ini ndinamboona munhu arimo aiwa mumba mangu ndinamboona munhu arimo aiwa musi mumba mudhiri wangu hanzvadzi yangu iwe b ukuti haumo b ukuti haumo shuwa ukuti haumo here b unodzoka ndopatopedzera iwe Tracy kuda umwewe Tracy kuda umwe nini ukazondika saka neomwe munhu anofa Tracy kushata warinzwa kushata Tracy kushatisisa wati ndati kushata kwemutwini wako mese kushata kwenu sataura zvaunoona kuti mumamana unazwa nyama kunaka kuna kushata newewo shamwari uchuke mtwini wangu zvosaba sejirori warodza nechokwadi akashata ndosika mama pamatochiva kanzvadzi kangu muti kwedu takazvarwa nguva ichada zvenyu imi makazvarwa nguva hamene yange yapera here kana kuti chii makuda kutobatira matona kamwana mukatoti hanzi taona munhu mukwane imi iwe Tracy sidzoro kushata zvakuya mandebva ari mhere mandebvande kudiwa tinotofanira munhu pano musvino anopinda vamunhu but vanenge vanhu vafanira kuda zautare zepolisi vatenge vabva padhoo vatenge vaendawo kana vakazoenda ozobuda vaenda kumapurisa cha chesibebe ndakuenda cha zvavanga vatadhoo sese kufamba uchimunyuka uchidhauka wakutira nematozvara kuchabe kugara msho ndinanda munhu wanambuka nawo ndomawararera inge ngoni slip over hey iwe Rose right ndikuda atonditoko ndakakura muchibvunza kanzvadzi yangu iri kuti muchizati makavharira no iwe ndamubvarira mhe mungabvari mwana lendodo kuti kazvitsopaavo zvinhu zvangu nhaii munokuitira zvinhu musina kundinfoma munopinda mamamunoda munopinza nzadzi yangu mumawarinfoma here munopinza mwana uyu wamwarinfoma here hamunyari here haunyari here ukudei kune hanzvadzi yangu Tracy ari kuku ivo wangoti ningetirawo chinhu yamo neongori bamangu hanchi chinochichesa vanhu ndokundirotora zvinhu zvamundesa naiwe ndasupa
Chinyara ito, mukunyarira pai. Mukunyarira pai iko. Masinga tanzi wamo. Uyata kunotamudrai. Wangoina ni bimo. Wawika uye yana chance sisi. Wawika chase. Oh. Ono. Chichi no maglass. Mune message. Wata zvawo zvese. Saka zviti zvazvizvanepi kana asinaura. Aruzvanepi nasi bill kunyatsole iwe. Usadari yo zvaunzi. Tinga chimwana TV chitaura nyaya. Usiku wese. Baba vepa ngavasvika ngezvikwanise. Baba vepa enda she said good and she just need a break from life, so Tinga chimbo, you know, trying to make sure we see I see most of it. Chase out muone kwa first chase out. Enda awada kumi. Nani ulita hawa ni kuli haiwe. Ulita kula. Akana unopfeka kazvakaora una zvinhu zvichadambuka iwe pamuromo siyana une pamuromo iwewe siyana pamuromo chini hadzadzi yangu nokubata hala biyusi mwakadzi yangu iwe aripi tsango chitenani murume wakauya kuzviziva izvi ndikutokudza vakadzi vasingabvume kukura vasingabvume kuroorwa chako daire ngoma kwese kwese iwa chandidana